vakomana vepanyika yeZambia voya vari proud aiwa napresident wavo. Panapa pane mashoko avanopindurwa atoona kuti aiwa vanhu vari proud napresident wavo. Saka mina mashoko abula nyingo panapa ndobva subscribe like turn on the bell icon. Pane mukomana anonzi Joseph Kalimbwe umoziva kuti aiwa ndiye mukomana anoshungurudza the regime yenyika yeZimbabwe. Anyora achiti yesterday the president commissioned and opened 3 brand new hospitals on the Copperbelt province. The hospital are in Kitwe, Chelila Bombwe. He has thus far opened 4 hospitals in the province in the past 3 months. Tuona kuti aiwa anoposta ma-images amuri kuona kuti aiwa muitwa great work. Tuona kuti panapa vanhu vanenge vachireply to this post vanyora vachiti we only wish if our diamonds, gold, platinum and other minerals could be used for these types of social infrastructure in Zimbabwe. Tukuona kuti vakomana vari vachiti hanzi akaenda Hichilema is cooking #Zambia. Hanzi dei ma-minerals atinawo munyika yeZimbabwe ari kuitawo achidevelopa nyika yedu pane kuti angodutwa nevakomana nethis regime. Tiona vamwe vanopindura vachiti imagine a leader who builds extra fully equipped hospitals during a pandemic. Mwana nyora chiti congratulations Mr. President. This is commendable. Mwana yachiti hanzi God bless you Zambia. You are so lucky getting a father who continues to build more hospitals. That's lovely. Long life akaenda Hichilema. Panapa tinyatso kuona kuti akaenda Hichilema ari kunyatso kugadzira history yake yokuti kunyangwe by any chance akazobva kana kuti akazosiya nyika yeZambia vanhu vanyatso kuziva kuti pane munhu ainzi akaenda Hichilema akaita ma-developments ari very very massive. Toona nyika yeZimbabwe ine ma-minerals atoda kudarika Zambia pachiri kuti hapana. Tibotudze mafundiro enyu moti kudii pamusoro pechitwi ichi. Vinai comment section medu. Usakona kusubscribe, like, turn on the bell icon.